Was yes. Connect, guys. Connect, guys. Connect. I don't know the problem that you have. I don't know what you're going through. I don't know what you wish or what you want God to do for you. Just what I'm asking you, God, guys, tonight is just for you to connect and believe. And if you believe, don't come here with doubts. If you believe in the word of God, if you believe in prayers, only prayers, come with that faith. Do not come, come with the faith. Faith can move mountains. Faith can move your problems away from you. And it right, guys, pachipamwe gatingoti pachipamwe, guys, varuchema nemagesi. There's nothing that I can do. And this Eskom, guys, I don't know what is happening. Right, feedback before we bring the prophet here. Mwana wao apinda mbazi. Mwana uya yapinda mbazi andifonera ave kubazi. I managed to get hold of the prophet as well. I spoke to the prophet about nyaye mwana uya, and the prophet ndikawapa namba vakabatana nemwana uya vakataura naye vakamudza pekuburukira. Prophet vakanditi vari kuzotumira motikari kana chingaburuka kuti inde kunomutora auye kumba. So prophet vamuinstruct kuti ngadzokere, atomboburuka akadzokera back akanzi ngaenda akanamatirwa. We were on the phone when the prophet prayed. Vakati ngadzokera anotora everything. Ane zvimwe zvinhu zvaangasara nazvo mwana uya besides bhodhoro. Ane zvimwe zvinhu zvanga nazvo zvaonekwa naprophet. So azonzi autore zvinhu zvese atakure vakanamata nazvo akwira mubhazi nazvo. Saka akwira mubhazi nazvo andiselina mupocket yediaries vabva vatumira mari yebhazi kuna conductor. As we are speaking right now, bhazi riri kufamba rakananga kuHarare. As I am talking to you right now, he is on his way to Harare. Kana asvika vave nenhamba akomiketa naprophet vachatumira driver onomutora netundu yake yese anzi takura tundu hauna kurasa yese wasara neimwe tundu besides bhodhoro audzwa. Saka akabvuma and atakura zvinhu zvake zvese zviya ari kufamba nazvo akananga kuHarare as we are speaking right now. So we thank the Lord for all that, because tatambura kumubata panapa, but ndataura naprophet it was easy. Zvambonetsa kuti vamubate, but tazonamata titese tichingopedza kunamata amen vakati ngatitrayei ichibva yapinda same time. Hanimona, saka vataura naye. Saka right now ari kufamba ari muroad. Handitika as I told you guys, kuti trust in God, nothing is going to happen. Trust in God. Mwana uyu achanowana deliverance yake iriko kumberi yakamumirira. I even told him kuti asvike abate tete Tilda vamubatsire nyaya ye birth certificate sekutaura kwataita paya. So we just put everything into the hands of God kuti Mwari wanoita. If you do something, guys, usina doubts. Inini kana kuti ndakuita chinhu andidoubt, guys. I don't think twice. Kana kuti ndakuita chinhu, no matter how big is the challenge, no matter how big is the mountain, if I'm saying I'm doing this, I do it. And ne faith nekuzvitemba. Andika normally that's how I defeat the devil. Ndoma defeat Satan, because ndika andivhunduke gombo kuti ranzi rakakura zvakaita sei, ndinomira pasi pegombo iroro, ndinomiridzana naro gombo iroro, andika somehow I overcome. Antimaona. So this is the kind of faith that I want you guys kuti muve nayo. Kune vaya vana doubting Thomas vaya vanga vachiti zvikazodai vanhu vanofa vanodidi. I told you with God everything is possible. Nothing until will happen. Achasvika zvakana. Even tomorrow we are going to speak to him. Aripo haasi kuzofa. And zvafumurwa and he has already defeated. When the Lord died on the cross, akati zvapera, it's over, zvapera. Kureva kuti including all these Satanists and Illuminati and whatnot, zvapera. Hapasi sina, no weapon
fashioned against him or you or me shall prosper, unless and until you allow the devil to come and mess up with your life, unless and until you allow the devil to come and tamper around with your life. Besides that, I am telling you guys, kuti Mwari wedu ndi Mwari wagara vari mukuru. He cannot be overpowered by darkness. It will never happen. The day that no one Mwari vachikundwa ne darkness, that's the very day I'm going to denounce that God. Not only denounce that Mwari chirega ndiende kumashari. Nokuti zvenyu zvaramba. I've never seen this God fail. I've never seen this God failing at all. Saka pambili we go. For now, ari murodi, your prayers guys, rambai mchinamata, muchifamba naye. Naye gaiti as a prophet, wabve vango uya, tifambe nebhora. Tuone kuti zvakamira sei. Saka guys, gatitei order. Anditi. Gatitei order. Let's have order, guys. Anditi. Let's have order. Anditi. Anika dedzwa zita. Dia anofona. Anditi. Saka iko zvino. Thelma case. Unenge uchigadzirira kufona. Anditi. Thelma case, get prepared. Thelma case, please get prepared. Makambona muna nokubeya. Makambona muna noguswa na Satan. Makambozvona. Ndo zvinoitika kana chida ipapa tichida kufona. I'm trying to locate imwe number. Iri kundipa imwe number. Unonyazona kuti attack chaiyo. But anyway. Prophet munhu waMwari maswera sei? Maswera sei. Taswera maswera sei? Maswera sei kumba nemabasa enyu. Aiwa sister ambozama kuswera. Toda kukutendai prophet nekuuya zvakare after 2 weeks, 3 weeks tisingakuoni nhasi tavenemi pano. Right. Without Yes, tatenda Mwari nekutichengeta. Without wasting time, guys, tine vanhu venyu vakamira pana pavangachitsvaga prophet. Ndangotora just a limited number for this week. Vamwe tozoona kumberi zvichienda. Handiti tangotora limited number. Handitika. Saka aripo here Thelma case. Can you please call in Thelma uchifona? Thelma kana seta kubatika. Ru ngafanofona. Ru fona Thelma kana seta kubatika. Rufona kana Thelma seta kubatika. Mukusha fona ipa papa. Thelma kana kuti Ru, are you there? Kana musipo Elina jambira tuone tozokera kumasure. Jambira tuone Elina kana uripo fanopinda tuone fona ituone number yekufona pama live guys ndisirewo ngikiri. This is your number, admin team. Can you please pin the number? And I want to phone. Admin team, this is your number. And phone. What's this now? Is this Elena? Hello? Hello? Diane? Hello? Diane? Elena? Elena from... Yeah. All right, Elena. Yes, go ahead. Speak to talk to the prophet. Prophet Maradi. Hello, Prophet. This is your number.
Prophet, muri kunzwa here? Prophet, hello. Return. Prophet, hello. Hello? Yeah, takuwanzwa machitaura nawo. Prophet makadini. Makadizve ndizve. Tiripo. Prophet ini ndine nyaya one chete. Ndakauya kuchando 7 years ago. But up to now mapepa angu hasati aita. Saka ndanchingokumbira kuitirwa breakthrough kuti mapepa angu aite. Because 7 years dzawandisa. Saka nhasi chaiye ndatanga process yekuaplya mapepa angu kuti abude. Saka ndikungodawo breakthrough plus abude nekukasika since ndagarisa asati abuda. Thank you so much. Okay, in the name of Jesus, we not declare breakthrough from a paper's angle. In Jesus' name, it is done. Now, there's no problem. Thank you so much, Prophet. I receive. Yes, and a problem, and it is going to be quick, and you come with a testimony. Amen. I receive. Thank you so much, Prophet. Thank you, SIS MELLY. All right, thank you. All right. Hello. Hello. Yes, Nduchara nani? Naru. Nani? Nduchara Naru. Naru? No. Naru. Ruwe kupi? Ruwe ku anti madaidzira kuti ruwe Ndati ruwe kupi? wekuboxburg. Guys, iwe uruzati hausiri iwe unambotenga airtime. Where would you call? Why are you calling knowing kuti iwe unambotenga airtime na iru? Wana room akawanda. But ndikati room ndikureva ru atenga airtime handiti. Ayo, and then I did okay. Inini zitarangu randosh. Right, aita munyama because ru atenga airtime picture profile yake ndikuiziva. Picture profile ya ru ndikuiziva atenga airtime. So I'm surprised now uyu ru ushu ndiye ru uyari kufona ushu. Not this one. Hello. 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 I was trying to be online. It's Thelma Kane. Oh, Thelma Kane, all right. Yeah, speak to the prophet. But the phone yako yasikia sonsukia zvakanaka, Thelma. Prophet, can you hear? Muri kumunzwa? Hello? Hold on, Makadaro. Okay. Guys, ndikukumbira kuti musafone pa phone iyi please. Ru wandu kutsvaga nde uya ari kufona apa. Batai Makadaro ndimudze pekufona. Asafona apa. Hasiri ru wanga chifona apa. I know the Ru who was talking. Ru number yauri kufona isiri iyo. Number yauri kufonwa yakapinwa apa. Alright, sharp. But pane munhu unozofona kana adona. Ndikuvaziva vanhu vanenge vatenga ma-airtime avo. I know them. Guys, handisi kuita mistake. I know. Munhu andikutaura nezvake. I know. Number you have dialed is not a... Amubondibati ndotoziva guys, munhu andaitotaura ndotomuziva. Remember vamwe vazhinji vana Ru ndotaura navo kuseri saka ndotomuziva. Ndichitaura nemunhu ndoitoziva munhu ari kufona kuti ndeupi. Manje nenyaya yekufona pa phone iyi madonhedza prophet ndafanira kuvatsvaga futi. Fona ipa one phone guys.
Hello. Network yanga yadona right. Theo mataura na prophet. Makadi yenyu sisi. Hello. Hello, Prophet Makadi. Chipo zedu kwa kadini koko. Mupezwa. Okay. Muda kuna machoices ndifunga ili project. Problem in my shoulders and but out of Zimbabwe. Hanzi ndine problem ma shoulders angu anogara chirwadza 2 hanzi every time ari kunze kwenyika but anorota ari kuZimbabwe every time. Okay. All right. Saka mukutonzwa pain rezo zvindi kuna matrade kuti mupore izvozvo. Okay, mukutonzwa pain izvozvo. Hello? Hanzi ndikuinzwa. Okay. All right. Close your eyes. Vare maso enyu. Yes, that's right. Mavara. Okay, kuni pane munhu ari close pamuti ipapo, ari close to you izvozvi. Aripo kana kuti ari padhuze nemi? Ndakagara hangu pachair. Okay, vare maso enyu. Okay. All right. Ndandiruke nyoda kuti musumuke paite pave nemunhu anomira just padhuze nemi paseri penyu. Andina. No problem. Gara yenyu papo. All right, vara yenyu maso enyu. All right. In the name of Jesus. Iwe mwewe wetsvina wakagara paari. Wakagara pabody yake, wakagara pamashoulders ake. You spirit, wherever pawakagara izvozvi, I destroy you. Izvozvi will remove you from your shoulders. Amen. Sterek. Okay. I remove you from your shoulders. Every spirit in your stomach, every limitation spirit, we are wasting right now. I destroy you. I destroy you. I destroy you in the name of Jesus. Kubva izvozvi iwe mwewe wetsvina shakwa chose pamashoulders ake, even pamweya wese da kumudzorera backwards. Kubva izvozvi I destroy you in Jesus' mighty name. In Jesus' name you are healed. Amen. Thank you so much. How are you feeling manje, my sister? Muri kuwasei mafudzeni? Hatisi kunzwa? Muri kutomatendereza izvozvi? Pain yaenda iripo? Okay. I feel light. You feel light? Yes. All right. Once I feel light, prophet. You are delivered totally. Kuvanasa msina problem yoyo. Amen. Glory be to God. Thank you very much, my sister. Thank you. Amen. Right. Rue, Fona Tuone, Rue, we are coming back to you. Rue, can you please call in? Rue, Fona Tuone. Rue, Fona Tuone. Rue, Fona Tuone. Rue, Fona Tuone. Rue, Fona, Rue. Okay. Hello? Tiripo Magadi, taura na prophet. Prophet Magadi. Magadi nyusizi. Tiripo zedu. Ndisingatori nguva mazuva akapfuura makambondina matrasteric nenyaya yemaspiritual husbands ndichitaura kuti ndikushaya munhu
cut the long story short, for the past I think 2 years achivaenda ndobvaazodzoka mbata changa kuratidza kuti ari serious. So musuno last week akapropose akanipfekedza engagement ring. So ndingokumbira prophet kuti mundinamatire zvifambe zvakanaka is promising kunorora. Ndakakumbira munanadzo wenyu. Number 2, ndakamukumbira mwana mwana ari kunyika zvekabaniasikana nekuita mazvitsonga kune murungu akatanga kubasa asingafari vanhu vatema unisina zimbabwe saka anoita kuti sumudzira mhepo kana nengokumbira kuti ndinamatirone kubasa ritakami. Okay, kubasa nina uyemereja ndizvi hanzi marriage pane munhu akapropose akambenge atiza payasi musati mamunamatira aninyaya yemaspiritual akambofona ninyaya yemaspiritual mukamunamatira munhu anga akatiza hanzi adzoka saka akauya nering akaproposa saka aproposa ari kuda kuenda kunoroora saka achida kuenda kunoroora kudara kukumbira munamato kuti zvinhu zvake zvifambe negwara. 2 pamakamunamatira last time akataura nyaya yemwana wake kuti ari kutamba nevasikana stereki zvokuti ndiri kutya kuti anogona kuita gay hanzi saka ipapapa zvaanani manje zvaanani acha and then hanzi kubasa kwedu kwakauya murungu asingafariri vanhu vatema zvikuru sei vekuzimbabwe saka hanzi ari kudzikisira nekutarisira pasi anoda kutisumudzira mhepo saka ndachikumbira munamato kuti musailenze mhepo dzinoda kusumudzwa nemurungu kuti tishande zvakanaka. Okay, all right. Okay, ndinodeclare zvanzi najehovha kubva zvino pabasa penyu ipapo hakuna mhepo dzaachasimudza dzichakuvhiringidzai uyezve hakuna mweya ichasimudzwa mukusaziva kwenyu ichada kuafekta imimi uyezve ndiri kuona muchirorwa zvakanaka nezita rajesu mwana wenyu asunungurwa pamweya wanga uchimuteera nguva dzose idzi masunungurwa zvachose. Amen. Thank you tinotenda. Thank you so much. Right. Mai panashe fona itone mai panashe kana mai panashe vasipo Sharon. All right, pana mfona mai panashe. Hello Dian Tari Taro gubi andina kunena zita rako ini kana usina kuda zita rako safoni ndindanelena sandati umbona airtime yako ndichatarisa because vandizva ndachitaura kuti kana imameseji makuseni makukanda ndapa live manje ndomaona sei. Alright, sure. Right. Mai panashe kana kuti Sharon. Mai panashe kana kuti Sharon please. Mai panashe kana Sharon please fona itone. Mai panashe kana kuti Sharon please fona itone. Alright. Hello. Hello. Tora nani? Mai panashe. Yes. Ndachifunga kuti chanyepa. Yes. Taura na prophet. Makadi prophet. Makadi yenyu mama. Iripo yenyu. Ndikumbira kunamatiwa prophet. Ndakaita kosi yangu for 3 years. Okay. Ndakapasa zvakanaka. Ndakatanga basa muna January. Kubva musi ndakapinda gumbo mubasa. Ndinongorwara ndichienda kuhospital hapana chinoonekwa. Izvozvi basa rangu ndiri kuswera ndakamira asi ndiri kutadza kuenda kubasa nenyaya yegumbo rinondirwadza zvisingaite muno muhudyo umu. Dzimwe nguva ndinoita dzungu rekuti ndinotoona blank kutotadza kuona apa ndinodhiraivha. Ndobva ndaita rimwe dambudziko remwana wangu mukomana mukuru ari kunwawa vanokuputa mbanje zveurombe zvekushaya zvekuita. Ndakutotadza kutogarisana nemaneighbors nenyaya yekuti anenge achiputa mbanje maneighbors achipopota ada kutomusungisa. Prophet background yenyu ine noise. Prophet background yenyu ine noise. Okay. Oh, maybe mafona ngachiringa but now I think ichita noise izvozvi.
yaiko zvinoyatinyararei but yakaitanoisa. Alright, now it's fine. Vari kunzwa taurai. Right. Saka urwere hwangu kubva ndichitanga basa ndatambura negumbo irori ndinodhiraivha ndinoita dzungu rekuti dzimwe nguva ndinoita bhulenge kutadza kuona chaiko. Nemwana wangu andinetsa mukomana wangu mukuru anonwa hwahwa nekuputa mbanje zvekuti ndakutotadza kugarisana nemaneighbors vachifona vachiti mwana wenyari kutikanganisa kuputa mbanje. Ndozodawo kunamatirwa marriage. All right, mama. Okay. Mwana uyu baba wake vari kupi? Zvakafamba sei? I don't know where is. South Africa. Vari kuSouth Africa. Vari kuSouth Africa. Okay. Muchiri mesere. Makasiyana. Okay. Saka anytime kumusha kama I know anguti family yavo yakangoparadzana kumwe waro but vakapesera kumwenda rini naye kumusha mwana ikumwenda kumusha kwavo akauya kuno 2011 asati adzokera. Yeah, asi vanombo I know anguti communication inenge isipo zvayo pakati penyu nevamwe kufamily wacho but asi pamakapesera kumbotaura kumashiro maimbotaura here. Amen. Baba vacho havadi kutaura nevana. Exactly. So, but still manje. Kuti vana vakawira ikuno saka hadi kutaura nevana vake. Yes. So, adzangu kuti pachatwa sei cause still ukona kuti paro vana vakaseparatana nekona baba vacho zvakanyanyisa zvekuti but still muna mwana umwe uri kumurwisa ari kubva futi kumusha kwakaberekwa kwana baba vacho. So, saka vanenge vada kunzi mimi mushungurudzike musvike pamunoti saka inoita sei nevanawo vada kuti mushungurudzike zvakanyanyisa nevanawo ndonyaya iri zvandogara ndichitoita izvo zvekuti ndakakukwidzirai ndege kuya kunozonditambudza here ndatambura prophetiibaba. Shame. Musacheme zvenyu mama, musanetsikane zvenyu. Mwari anokwanisa kuchinja vana venyu. Anokwanisa kuchinja vana venyu. I don't know cause andizoziva kuti vamwe asi vandora yenyu namatira inini vandori yenyoona vandora namatira panapa itu then the third one handisi kumuona padhuze. Hello? Mati the third one adi aripi? The third one handisi kumuona ari musikana aripo pano ari pano musikana ndinaye panapa izvozvo. Imi munoona wanganiko kwamuri izvozvi? Ndine vatatu. Yes, those three ndo vandiri kuona ivavo. So ndirakuva namatira vanavo. Then asi especially komana nemusikana uyu. Then nemwasha anotera but these two vada kunamatirwa ivavo. Alright mama, ndikuda kuita time yedu pano. Cheke ndikunamatira imwari vakusunungura. Handitika asi musatya ndona munyanyonetsikana siterekini nawo yevanavo. Kumusha kwavo futi. Kumusha kwavo vari kudiwa kumusha kwavo kavanavo. Ndizvozvo. Amazo. Asi kokwanirwa vachiti saka ada kuzvitonga imi muri kunzi muda kunzi vanenge vachikuti imi muri kuda kunzi muda kukwanisa kuzviita mega mukwanisa kuvachengeta mega mukwanisa kuita sei apa at the same time futi havacommunicate nababa vavo nenhava yekuti baba vacho havadi zvekucommunicata navo so pachitwa sei ipapo. Alright, regedza ndikunamatira imama. Vare maso enyu, sumukai pamuri papa ndikunamatira. Hello? Ndasumuka. Alright. Vare maso enyu. Because pandiri kunamatira pawo nemiwo kumusha kwenyu. Mweya zvakare usingade kuti mufarewo. Mugarewo even muimba chaiyo muimba chaimo. Ndizvo saka ndataura zvemarriage again. Mati? Kwai saka ndosaka ndakumbirawo zvemarriage. Ndataura zvemarriage. Vari kuda kurooriwa futi. Kufambidzana naye asi hapana kutaura. Alright. So once vana Gilbert wavanaye but Gilbert haasi kutombotaura zvokuroora.
Okay. All right, Mama. Farema see you. That musumza roko rwenyu, sumza roko rwenyu roko right. All right, let me tell you. All right. In the name of Jesus, you spirit, I destroy you right now. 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 Wakagara paupenyu wake ndikuisa moto iko zvino pawakagara izvozvi pane moto izvozvi pawakagara iko zvino izvozvi pawakagara pane moto izvozvi pese pawakagara pane moto iko zvino pawakagara pabhodhi yake pawakagara pamuviri wake pawakagara paupenyu wake izvozvi I speak fire right now all over the body right now. I speak fire right now. Wherever pakabatwa paupenyu hwenyu naSatani chakabatwa chese ngachiregedzwe izvozvi in Jesus name. Amen. Hello. Chichiri kuitika pandiri kuna matrai maipana kwanzi gumbo rinondinetsa rarwadza zvisingaiti. You're under deliverance. All right. Kuna matrai pane munhu ari padhuze nemi here ipapo? Ndine mwana asimudiki. All right. Okay, achakubatsira ipapo. Pandiri kuna matrai pane mweya uchabva mamuri. Nhau yakareba zvayo zvekumusha kwenyu, but mweya uri kubva pamuri. Pauri kubva pamuri, gumbo renyu irororo richabva ranyarara zvamu chose hamufe marinzwa futi. Amen. I receive. Yes, right. Ndaka uchikuna matrai tsinziye maswendo. Iwe mweya wetsvina wakagara mugumbo rake. Iwe mweya werufu. Iwe mweya werufu. Pawakagara izvozvi. Iwe mweya werufu. Suduruka pagumbo rake. Suduruka pabhodhi yake. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. Be delivered. Be healed. In Jesus' name. Kubva nhasi unoporeswa masikunungurwa mupenyu and your marriage. You are free. In Jesus' name. Amen. Oh, hallelujah. Marutsa kola. Marutsa here maipana. Manga mchirutsa. Marutsa. Mwari vakanaka.
Ah. Amen. Amen. Glory be to Jesus. You are healed. Amen. Tenda mwari masungo kupanasi. Amuchafe makazi wagumbo food. Yes. Kupanasi masunungurwa. You are delivered. Your marriage is free. Your family, your children are free. Amen. Amen. Thank you, my sister. Thank you so much. Thank you, my sister. All right, sharp. Right. Amen. Sharon, are you there? Sharon, are you there? Sharon, kana sipo Bianga. Chimirira chao. Sharon, kana Bianga. Sharon Monzora or Bianga. One of the two. Yellow. Right. Sharon or Bianga. Sharon or Bianga. Abapo. Right. Faith Rue. Yellow. Sharon, are you there? Sharon, Duan. Yellow. Faith Rue. Yellow. Hello. Eh. Yes, hello. Ne Bianga. Wamboya uchiti ndini Rue. Iko zvindo kwa uchiti ndiwe Bianga. Zvingofamba sei? But yo unofanwa kudziva kasitara wakanyoresa handiti kuti wakanyoresa kuti kudii zvino ukamboya kuti ndini Feru wozodzoka kuti ndini Bianga. Chitaura na Prophet. Makadi yenyu size. Ndiri pangu makadiwo. Last time makambondinamatira and then ndobva ndarara. Saka pandakarara ndakaona zinyoka zihombe. Asi ndakaona zvakare murume akanga asina musoro. And then ndaona munhu akadai aida kupinda magodo mangu. Ndobva ndatraya kumudzinga. Ndobva murume aita airamba kuda kubuda. Ndobva ndaona mwiri wangu wese waparalyzed. Ndobva ndatadza kana even kudaidzira. Asi after a while ndakazomuka ndikanamata. Saka ndinokumbira kuti mundinamatiro against the spirit of a python because ndakakura ndichingoiona muhope mangu. And asi ndaisaziva kuti kumhuri kwedu kwainamatwa python. And pamakapedza kundinamatira ndakatanga because ndiri sensitive muzvinhu zvemweya saka but ndakatanga kuona mumweya kuti panenge pane nyoka iri surrounding me ndinotoziva nemacolors acho saka ndakazotsvaga kuti nyoka iyi yakamboita sei inoita kunge python dzine macolors akasiyana siyana saka mumakumbo mangu kubvira zvamakatanga kundinamatira munofambwa unotonotoona kuti pane zvinhu zviri kufamba inzi mungondotoona kunge nyoka dziri kutenderera mumakumbo mangu kubva kuzasi kusvika pachiuno changu ichi saka ndikumbirawo kuti mundinamatiro concerning ndakakwanisa kurara even kana ndakagara pana ndakatogara pacheya ndechitonzokufambwa muviri wese every time saka ndinongokumbirawo kuti mundinamatiro concerning that. Nakunamatrai pandiri kunamatrai it's a long story but vaudzenyu Prophet vapenyu story yavo. Yes, because munoona kuti kudini sisi. Dzimai mefoni, ndiyo Bianga, dzimai mefoni, sara ne one phone. Dzimai mefoni. Okay. Amen. Taurai Prophet. Amen. Thank you. Right.
ndataura zvakawanda paitwa like zvaitwa pachimborotwa zvedira and pachitwa zvemudzimu musha when you were very young. Do you remember anything or you don't remember anything? I do remember, but gathering because I was very young, but yes, I know. I know you were very, yes, I know you were very young. You were very young. Yes. Right. Yes. Do you remember kuti zvaitwa kumusha kupi? Zvaitwa kumusha kwagutu. Pamusha stora yanga iri bhuru. Yes. Yes. And mostly do you remember kuti kana mchikurangara nasekuru venyu nanambuya venyu nanatete, do you still remember some of the people who were vanga vainyanya participate more vaita kuti vanhu vachiungana kuti katiungane muri? Do you still remember? Yes, I do remember them. My aunt, vanatete vangu vanabamkuru muri yese. Yes. They should remember. Okay. Yes. Then after some time, when you were growing up as a little child, but because when you were growing up, this was a lady who could come, to your dreams. And do you still remember anything? This lady, she was familiar in your dreams. Because this person is coming to my dreams. It's coming to my dreams. Coming to my dreams. Mostly, even Nakura, even Papa Homestead, all the time. But she's late now. Some portions of the homestead. Hello? Hold on, network yao ingatiza. Network can you try to try kufona futhi? To try kufona. Okay. All right. Nai vanhu vari kufona apo. Vanhu vari kufona musina kudama mazita muri right. Nai vanhu vari kufona musina kudedzwa mazita muri right. Vanhu vari kufona musina kudedzwa mazita muri right here. Is everything okay at home? Muri kufona iyi musina kudedzwa nai. Hamuna kudama, muri kungofona mujistemba naripo. Ini kutsifamba nelist yangu guys. Zvokuti kwa isimela hamuna kutaura zvekuti kwa airtime apana nasina kuwa live ndakaita nezuro ndichitaura. But munoignore. Handiti munoignore kana ndichitaura ndichita ma live mwaya. Muzoya muti kwa isimela hamuna kututsa. Hello Prophet. Ya ino bada chide na ya stage ngodaro ya madzoka. Yes, hello. Taura Prophet. Hello. Okay. Ndakateerera. Right. So mbuya ngava njamai vanhu. Mai vababa. My baba, that's true. So, right, my sister, in short, all right, ndoda kuzamazve muri yenyu mimi munoziva kuti muri venyu mimi mune nyaya dzakawandisa, and muri yenyu mimi tiri kutaura from even before generation yana sekuru venyu nababa venyu, before that generation ispirit yakabva kudhara yakaunzwa nemunhu akanotora zvinhu zvaakanotora kuMozambique. Chokwadi chaicho. So these things ndobva zvatorwa ndobva zvaunzwa zvefamily,
And Papa, generation when you mean a gift, you get a gift. Yes. Yes, and I'm actually in ministry. It's very true, but do not risk. Amen. Even the life Yamugrama right now, this is not your life. We have got better than that. We've got something better than that. Also, though A, B, C, D, but they've got greater and better things to the family pain. Right. So, because of this gift, so right now, Kuti, Mumusha, iwe kuzogara pamoja. Ichokwadi ndakatoramba. Ichokwadi. Vakanditry kakawanda. Ichokwadi prophet. Yes. So that ikagara pamuri, then you inherit their custom. You inherit what they used to do. You inherit that. Nyoka hii yachendera imumo. Yuwi. Ichokwadi. Asinoka hii yakatozo kazime daga wanda deep in this family. Nyoka hii yachendera. Bekuti nyoka hii ndikuona yakipezira chana pamatule pataba. Chokwadi vanhu vakawanda vakaparara zvechokwadi. Chokwadi. Nevabereki vedu vakatoparara nekuda kwenyoka iyoyo. Matizeze? Hanzano vakatopera nenyoka idzodzidzi. Very true. Yes, very true. So, but nyoka hii pakutoka kwa mwenye zvakatorangawa vakuna matete venyu, mbuya venyu, Chokwadi. zvakatorangwa pavatoitendera kuti tinoida muledu kuti vakanga vanzwa kuti yadaaiwa tinotoida ngaigaremo vakatoibvumira. Chokwadi. But kuibvumira kwavakaita chinozosaka ipote ichida kuuya pamuri ida kuvhiringidza. It is because mune gift iri mamuri, but gift iri mamuri vaida kuti inini mweya uyu ugare mamuri, ushande mamuri. Inini mutotangisa munhu akagarwa nana sekuru kana vemumuri venyu vachindokaitigara mamuri manje. Nekuda kwamwari ari mamuri zviri kuramba ende zvakaramba. But because zviri kuramba, that's why there will cause some attacks in your life. Because right now, looking in your life right now, it causes a lot of things. Be it healthy, be it healthy, be it married, be it that. Zviripo zvakanaka zvitoripo pamunhu izvozvi zvawarudauro. Chokwadi. Hapana chiri kufamba, hapana chakambofamba. Very true. But asi musatya nekuti but nyoka iyi manje nyoka iyi dai yagona I don't know, but if we pray nyoka iyi dai kwai dzawanda nyoka idzi zvakaoma, kwai dzawanda. Ndinotodziona dzine makala dzakasiyana-siyana ende ishato ndinotodziona ndotombotya ndakarara but ndakaona kuti hapana kwandinotizira ndotongoramba ndiri munomba but ndinodziona. So, but what I want to do, because this is a vision I'm seeing right now, nadaona mwisha wenyu watile tende kuti angangori makuwa che. But ndaona inini pakamira hapa and you were like two and dini mangamango sarati. Eze saine kwa like nyoka yengena kuti uraye vanhu vakawanda murume. Asi inini zvanzina Jehovha. Amen. Zvanzina Jehovha inini muchakunda uyezve makatoikunda uyezve hakuna zvinozoitika pamunhu.
Amen. Mutenda. Musashinda vapamberi penyapo pamazuva anotera muchauta muchidziuraya one by one muchidziuraya ichava process ichaita kwemawiki muchake muchidziuraya kupedzera Amen. muchidziuraya Amen. yes right but for now unondira kunamatai andiri kunamatai ngakuti mweya uchidzokere kwaunogara ngakuti inyoka ichidzokere kwadzakatora zvakarombwa kuti zvidzokere kuvanhu vavo Amen. Muna Asha here kumba kwenyu? Aiwa ndina but ndozvi Asha ndega. It's okay. Chimira yakudhuza nekubhedha kuti vati mukadonha munowira pamubhedha. Ndokwandaenda. Varai maziso. Okay, ndavhara maziso. Right. You python, you snake. I speak fire right now. Every python. Python. Ini mbuya, imepa mwanao. Rekeze mwanao hizo. Rekeze mwanao hizo. Hizo. Ini mbuya, imepa mwanao. Ini mbuya, tutoke kwa mwanao. Tutoke kwa mwanao. Ini mbuya. Dati baiba mwanao hizo. Rege baiba mwanao hizo. Hizo. Ini mbuya. Hizo. Nuku bisai pa hizo. Yes. Ini mbuya, tutoke pa hizo. Kwinda.
Queen pagariki. In Jesus' name, Amen. you are free. In Jesus' mighty name, Amen. you are free. From there you are delivered. In Amen. Jesus' name, amen. You are Amen. free. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Hello? Amen. Hello? Hello, Mama? Right, before the prayer, you were feeling heavy, is it? Huh? Pindura ikola. Mati? Hello? Anzo ngathi feel heavy before the prayer ndithi. Ndachifuna heavy and then makumbo mamchifambo mavomati zi. Ndachifambo fusingaite ndizwe. Ichobadi. I feel light as yes, kubanas masunungurwa. Kubanas start a new life. Kubanas, you are going to see a new beginning in your life from today. You are delivered. You are free. Start a new journey of life. In Jesus' name, amen. Amen. Amen, my sister. See you next time. God bless you. So well, my sister. Thank you very much. Thank you. Right. Sharon Monzora, Sharon ikarati Faith Rutendo kana kuti Sharon Faith Rutendo kana kuti Sharon fonai Faith Rutendo kana kuti Sharon fonai. Hello. Hello. Ndingasala chinzikana nemuna ningachi phone asingadayiri phone. Hello. Hello, SIS MELLY matwera. Ndaswera swera safe itaura na prophet. Alright. Makadizve prophet. Makadizve nyo. Tiripo makadeo. Ndine wamakapedzisira kutaura naye pamakapedzisira kuuya. Ndaiti ndine problem yemwana ane epilepsy and then inini ndine chiveve and then mapepa emurume wangu kuti auye kwandinogara. Okay. Hello? Hello? Yes, ndokubuzwai. Alright, matambudziko 3 yokutanga ndeye mwana ari kunetseka neepilepsy akadiagnoswa muna August last year. And then inini chiveve. Makandinamata zvakaita nani. Kachinomboya chichienda. And then mapepa emurume wangu ekuti akwanise kuya kwandinogara nokuti tinogara nzvimbo dzakasiyana. Mapepa ake ari kunetsa. Saka pandakapedzisira kutaura nemi nyaya yangu ihombe. Asi ndizofona futi. All right. Don't worry. Vetinamatire chiveve chipere. Uyezve mwana wenyu aite zvakanaka ndizvi. Ewe prophet maita basa. Alright, kubva iko zvino ndinonamatira mwana wenyu, tinorayira epilepsy pamwana wenyu nezita raJesu. Noirayira iko zvino epilepsy pamwana wenyu kubva nhasi. Okay, ndakati toka Vramkap. Mati? Vramkap. Alright. Prophet. Thank you. All right. Kubva zvino tinoisa simba redinga mumvura yamakabata kwamuchapa mwana wenyu ngaasipore asunungurwe. Uye ndiri kudhiklaya mapepa emurume aite nezita raJesu. Uye
declare paupenyu hwenyu kuti mudzikinurwe paurwere hwese vaiko zvino nekusingaperi. Amen. Amen. Masunungurwa tinotenda Mwari. Maita basa prophet. All right. Thanks. Wakafamba bo. Wakafamba bo. Oh, ndakafamba zvakanaka SIS MELLY. All right, sharp. Right. Ndina alipo anonzi ndina kana kuti memory. Chero na usikufona sakati atingarambi takakumirira ndatifona kudhara hausikufona. Ndina kana kuti memory. Ndina kana kuti memory. Hello SIS MELLY. Ndianu. Ndina. All right. Tana prophet. Makadini prophet. Makadini. Tiri pedu makadiwo. Ini hangu ndine matambudziko angu 2. Ekutanga ndiri munhu akatoka chikoro kake but basa haribatike. It's now almost close to 6 years. Ndino apply mabasa but hapana response inombouya. Then yangu yechi2 disappointments relationship akawandisa ende ndapazera riti ndichirorwa. Saka ndanga nchida kuti mundinamatiro munhu wandiri kufambidzana naye right now pabudo marriage. Okay. All right. No problem. Ngezayitina mati kuti samuneta lakita sefambidzana naye. Kwanzi kumujolo kumune nguva yakadini 2 years. 2 years vari mumujolo. Okay, all right. Okay, all right. Yanga samubra angoro mkomana naye. Anamubra rola like. Ana. Usually. Okay, all right. It's fine. Yeah. Samutoronga kuti murana ndizi. Prophet. But it seems like my disappointments akawandisa. Zvokutoti relationship iyo isvike pa2 years pakatoipa. Because nandrikuona futi achidisappointa futi. Saka I don't know. Anyway. So is it number to prophet? Yes, because machona kuti ndanga ndisingaone nyumba asi ndava kuchinamata kuti pachione nyumba. Amen. Yes. All right. Where are your sisters? Like one of your sisters? Your sister, I don't know. Pane mukuru nemudiki. Ndine mukuru 1 nevadiki 2. Yeah, very true. Very good love. 2 vari muno South Africa, 1 mudiki wacho last born ari kuZimbabwe. Mukuru uyu imbawo zvakamira sei? Imba yake akarorwa zvake but imba yacho prophet zvakaoma. Anenge achingotogara achitotudza achiti zvinhu hazvina umbomitira mushe. It's like takatonzi tisatombororwe. Iye handitozivi kuti ari mumarriage sei. Very true. Ndopana ndikuenda nenyaya yangu kuti munoona here kuti dambudziko ripere padambudziko idambudziko ramunoziviva. Asi ndikuona ine munhu akatotaura physically kwete pamweya chete, physically achitaura pamusoro penyu vanene kuti hamugari mudzimba. Sure. Imi munoenda amunoziva amunoziva kutaura pachina kuti imi hamugari mudzimba. Kungobudisa
maburikidzo nekunzwawo zvinhu zvinobva kumusha kwana baba vedu vakatizvara ndozvatete tichingozwawo but sevana tizonyatsozivewo kuti zvinezvi zvakamira sei. Kunzi munhu aitaurwa kunzi vana vake havafaniri kunge vakaroorwa, paitaurwa mashoko aya ndikuona pakange pachina mai venyu patime yacho iyoyo. I don't know kuti amai varipo baba ndovasipo vakashayika. Yes, pavakange vachiri kumhuri iyi vachiri vese nababa pavakange vachiri ikoko. I don't know vari kugara ikoko mati vari kugara iri kumusha kwavaigara nababa venyu. vanga vasingagari kumusha vaigara mutauni kukadoma but kumusha kwacho tanga tisingatoendesi takatokura tisingaendi kumusha. Baba venyu vaikutyirirai? Vaityirawo natete vavo namanzvaro? vanga vasingatombode kuti tiende kumusha. Even marelationship edu nevanhu vekwababa kungotiwo tine hama but hapana relationship itoriwo solid. Izvozvozvo ndizvokuita kuti hama dzenyu dzimwe dzikutsamwirei munozviziva kuti baba venyu vaitipfuma, baba venyu vaisada kubatirana nesu mazona. So saka mashoko akataurika kunzi saka vana vakewo chaona vagare mumba ende the reason yanga ichiitwa kuti vana vasagare mumba inawo iyoyo yekumusha yoyo. Munoziviya nyaya dzacho? Vaimbokutaurirai? Vanototaura even nanhasi amai vangu vanongototaura and it seems like havadi kuti amai vedu vabenefite from zvinhu zvatinovaitira isusu because zvinhu zvinotomboomera munhu wese. Like vanhu vakura vana vamai vangu i4 right now vanokwanisa kuti vavachengete but tiri kumbosvika pakupererwa kuti tinovasendera sei tese hatina mari. Chokwadi, that is why ndofana kuna matreveni BP pana mai venyu neshuga. Because handizivi munoziviya kuti zvinhu ndo zviri kuitika mumwiri mavo izvozvizvo. Izveshowo health yavo musana vanotofamba vachimbogara makumbo avo zveshu. Chokwadi. So asi mai venyu havarware. Noona amai venyu vari kuatakwa kufamily yavakange vakaroorwa. Zveshu because vanga vasimbori munhu aitombonzwa musana vaitoshanda mabasa atori anotoda zvechisimba but vakazongotanga kunzwa musana makumbo zvekutoti vakatombotanga musana ivanofamba vachi 10 meters vogara. Inenge chinhu saka vada kuchengetwa nevana maningi. Vana vacho havazotizivewo ndizvo ndonyaya chete izvo. Asi tendoende kuna matrei asi ndiri kuona muchikunda. Amen. Alright, give me number. Okay, kubva iko zvino nezita raJesu ndiri kurayira mweya wese wakabata ana mai venyu pamusana wavo uye nemunondorayira relationship kwayo nebasa zvinonga zvisado zvakanaka zvakasungwa zviregedze kubva zvino nekusingaperi. Amen. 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 Yes, masunungurwa naye. Tinotenda prophet. Thank you. What I do, Mfana, sharp. Right. Memory. Kana kuti Regina. Memory or Regina. Hello.
Ndiani? Ndisimele. Ndiani ari kutaura? Ndisharon. Usharon nani? Right. Aripo here memory kana kuti Regina? Memory kana kuti Regina, one of the two. Memory kana kuti Regina? Memory kana kuti Regina? Memory kana kuti Regina? Muripo here? Kana musipo memory kana kuti Regina? Netai? Netai? Netai memory Netai memory Regina. Hello? Diwan? Sharon an? Ko munhu angati vakufona izvi zvachitika ndini Sharon ndiani? Ndosaka adropa padati ndiwe Sharon an. Pane munhu angafuna kuti ndiwe Sharon chitaura naProphet. Okay, my Prophet. Hello, makadini. Tiripo makadiwa indatambura pembereko. Vanongoba pose ne. Kuda kuba ni pale vya Prophet. Yeah, and 8 years. Alright. Bari mudungu menyu. Alright. Kubaiko zino inoraira. Saka sunga mudungu menyu ziregedze. Now, in Jesus' name. Damu sungu mudungu menyu. Nesara kusundiro declare mana. Ureno uya nenguva zino. Amen. In Jesus' name. Amen. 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 Good luck, my sister. Asa muri married here? Pamereche apa, muri mereche. Anze makatororiwe kubisi kwapfuma wani mugerei. Oh, all right. Ah, good. Thank you so much. God bless you. All right. Hello. Hello. Dusaran. Netai. All right. Torana Prophet. Yeah, hello Prophet. Makadizvenyu. Ndiri nani hangu. Inini dambudziko rangu randinaro ndine mafibroids. Ndakadiagnosed 3 years ago, but it's getting really worse and worse. Ndakutora saropa rakawanda zvekuti zvakuaffecta mablood cells angu, maplatelets angu akuza thicker than normal. Zvakuaffecta blood pressure yangu, maziso, sugar level, nemusana netsinga dzegumbo idzi. Saka plan iripo ndeyekuti ndinoda kuti ndibviswe chibereko, saka ndisiziva kuti zvinofamba zvakanaka here. Iri dambudziko riri kutondinetsa chero kubasa chaiko mazuva ano, zvakutonetsa kuti ndiende because I'm losing a lot of blood like every other week. Ndenge ndichito discharge a lot of blood. Nerimwe dambudziko randinaro ndiri kungorota hope ndiri kumusha chaiko kwandakazvarwa, kwandakabva almost 20 years ago. Ndinongorota ndiri ukoko, ndichirota ndine vanhu vamwe vandisingambotauri navo veukama. Ndinongoona ndichisanganiswa navo muhope. Ndo madambudziko andinawo yaProphet. Ora. Kuzoti kuna matrei. Right. Vare maswenyu, mavhara maswenyu. Ora, mune munhu ari padhuze nemi papo? Aiwa, handina. Alright. Okay. Alright. Okay, shikeni kuna matrei, alright. Alright. Batai mudumbu menyu? Yeah, ndabata. Okay, especially on your left side? Yeah. Ndokunotorwadza kwacho ikoko. Yes, that's already bad. Okay. In the name of Jesus, Riguraira is Mr. Jesu. Mr. Jesu, my fibroids,
nomaraira nezita rajesu kuva izvozvi muzita rajesu tadestroya mafibroid in the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Be healed. Be I delivered. receive it. Be healed. Jesus. My fibroids. God give them over when. In the name of Jesus. Amen. Be Amen. free. In Jesus' name. Amen. Done. You are free. Amen. In Jesus' name. Thank you. Thank you, my sister. Good luck, ne? Amen. Sharp. Thank you. Right. Memory, Regina. Memory, Regina. Memory, Regina Brenda. Kwa uchijuta ndo kuvunza surname. Memory, Regina Brenda. Memory, Regina Brenda. Memory, Regina Brenda. Hello. Hello. Naimi. Diane. Hello. He? Mushe kanjani Dimani? Hello. Did right muri say? Dzimai we phone yenyu iri kumasure. Dzimai phone, uya ine phone 1. Dzimai phone. Mati mu decent. Last time takazo Maria yavana kuzoya Prophet takaushandisa kama airtime kufundira vanhu maintenance paya. Maria kaushanda kama musi mutiketa umwedzi takangocheketa airtime. Takafundira vanhu vasingachengeti vana ne airtime iyo iya. Saka pakandoteka airtime manyuwani mutozotenga futi zve papa vanouya apa mutaura nawo. Chitaurawo right nawo. Okay. Masivere basi. Pakadize. Ndiraita. Ngota angweni pasa tine madambo tora ndinare nimbere kuti since chikura muri medu sizula takabatirwa kumuri kwababa vedu. Takabatirwa muri kwababa vedu because sisi wangu vari kuJoburg nenina wangu nasi wangu vari kuHarare but zvinoitika chaipo ndoona pane zvinhu zviripo because tanguri tasevenza ini pane zvinhu zvotambudzika nemakumbo pandokusevenza makumbo anopisa. Okay, number 1 matimakumbo andika Emakumbo. Alright, thank you. Ndikuna matendezi. Kwanzi plus kumba kwedu hakuna chinhu chinobatika kuvana vamai vake vese. Zvino hazvisi kubatika chero vakashanda chero vakadini zvino hazvibatiki. Okay, hazvisi kubatika. Vari kungoshandira pasina. Okay. Alright. Regeza ndikuna matsei ngoma nayi. Ndikuzinza pasi. Amen. Alright. Ndikuna matsei. In the name of Jesus. Amen. Okay. Itende mune zvamuri kubvisa pasi petsoka dzenyu. Like ngemune zvamuri kubvisa so pasi petsoka dzenyu. 2. Hanzi itai muri kubvisa zvinhu pasi petsoka dzenyu. Ndikuzviita sisi. Amen. Ndikuzviita pasi ndikuzviita. Mabisa. Vari kubisa. Okay.
kubvisa. Amen. Alright, mabvisa ndipika? Ndabvisa basi. Right. Ndabvisa. Right, and I'm thank you. Alright, but I'm to menu. Ndabata. Alright. Right. Kuba iko zino ndiri kudzikira nesitara Jesu. Mweya wese wakabata upenyu wenyu. Mweya wese wakahodha palife yenyu. Tiri kudzinga izvozvo mweya wese unobata kuti musapfume. Bata kuti musabate mari. Unobata kuti musabate zvinobatsika. Tinourayira zvachose kubva nhasi. Nezita raJesu. Amen. Maoko enyu ngaasunungurwe. Zvamunobata sunungurwai. Zvamunotanga chisunungurwa. Nezita raJesu. Amen. Yes, amen. Amen. Koma kubva nhasi onekata kwaMwari kweupenyu hwenyu. One ruoko rwaMwari paupenyu hwenyu. Amen. Amen. Alright, hanzvadzi pakanaka. Right. Memory Regina Brenda. Pashaikwa. Brenda, Memory Regina. Irene. Vana Brenda kana musipa pandichakononga vamwe 3 vachafona mari yenyu musahomundibvunza tuka airtime just because inenge yatokavhigwa ne3 yondeyatora pacomment section apa. Irene, Regina, Memory, Brenda, Irene. Irene, Brenda, Regina, Memory. Natasha. Natasha C. Natasha C. Hello? Hello? Dr. Nan? Regina? Nan? Oh, Regina. All right. Regina. Okay. All right. SIS MELLY. Did right kanjantara na prophet? Prophet Magadi. Magadi yenyu sizi. Tinosimba. Ndanchikumbura munamatire mwana wangu gumbo. Akaitwa operation. Muri padhuze naye? Saka ndiende paari. Alright, batai gumbo raji. Okay, tapadhuze naye. Babada? Alright. Right, ndinoraira izvozvi nezita raJesu gumbo remwana wenyu ndapa mine quick healing. Ndinoraira marwadzo ese abve mariri kubva izvozvi. Chii chakaitika mariri? Akakuwara. Akakuwara. Alright. Saka akaiswa plaster or something. All right. Clinic. Hello? Hello? You hearing me? Evar kunzwa? Yes. Thank you. But saka rakaita sei gumbo iri naimama, just in short, chimosana kuti rakaita sei gumbo iri. Rakapwanyika, rakaita sei, rakawaparisa kudzaka rakaita sei chichi chake. Rakakuwara kumasports, rakaoparetwa. Saka harisi kupora. Progress very slow. Progress hands very slow. Progress is slow, all right. Jakuna matsai, then after this prayer, mchamunzwa kuti achakuzeti pane change over the pain. Is it funny or I don't know? Funny. Is it a left leg or Right. it's a right leg? Chibatai right leg ragi. Okay. All right. Okay. In the name of Jesus, by his
izvozvi ndo declare healing tedzera mashoko angu kuite kuti iwe gumbo pora izvozvi iwe gumbo be healed right now. Take it in Jesus' name, this time. Take it in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name, be healed. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name, be healed. Amen. Amen. He's healed. Amen. Pain just ask him if the pain is the same. Is it the same as before? Yes. And yes. Right. So you see a quick progress over that leg. And yes, progress. Okay, amen. Thank you so much. Thank you. God bless you. Thank you so much. Amen. Pastor Prophet. Amen. All right. Cool. Thank you so much. Right. Bye. Itai guys, Prophet Adano Sorora guys. Itai tuone Natasha, Irene, Brenda. Natasha, Irene, Brenda. Prophet Adano needs to rest, guys. Natasha, Irene, Brenda. Hello. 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 Yes, Torah Prophet. Okay, Makadi Prophet. Makadi is anima. Ndiri right. Prophet ndanchida hangu kunamatirwa for marriage. Ndine munhu wandiri kufambidzana naye, we've been together for 3 years, but relationship yacho inongori nema ups and downs, tomborambana, todzokedzana, torambana. Saka ndachida kunamatirwa for marriage. Okay. Anonzani. Anonzi honest. Honest. No, Ernest. Ernest. Okay, all right. Because I don't know if you remember any name like Jude, or I don't know, in your family, I don't know. Jude. Matia, hello? Sorry. And if they could say David. Kevin. Star Nonzani, COVID. Hello? Star Nonzani. David, I'm hearing David. Kufamily. David, no. Kufamily kwenye kuna. Okay. Haya kuna David. But I think it totally, maybe kungofungidzira hangu, but I think in family medu tinotori ne problem because ndine sisters angu vahombe kwandiri too, vanga vakaroorwa vakasiiwa nevarume. Kumba kwedu hakuna musikana akatororwa. The only person akaroorwa ndimai vedu baba vedu vachiripo, but otherwise vasikana family medu hapana akaroorwa. Hapana, vamwe vanga vakaroorwa but vakasiiwa nevarume. Saka I'm not sure kuti pane problem iripo kana kuti zvinhu zvinongoitikawo coincidentally, but I don't know. Yeah, it's a very, very long story. It's a long story. Yeah, from your family. Family name. It's a long story. But because I couldn't match it, my vakusunungura ndika vakumuya kare imwe ninge chiviringidza pamuri mwanasikana imimi asi musatya munogara mumba musatya ati pane nyaya Pane nyaya. yeah, all right, varema kuna matireshi. Okay. All right. In the name of Jesus. Tukuna matira marriage yake
Christ. In Jesus' name, amen. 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 I wish to talk to you again. You have got a lot of things you need to talk about your family. And as things are changing, Wajua. Thank you, Prophet. And as James Mrs. Melly, thank you, Prophet. yes, then you remind me when I'll be talking to you, the name David, I'll explain to you about that name, then you remember. Okay. Thank you so much. Bye. Right, thank you. Right. Ndakudzokera pana Irene, Brenda na Memory. Ndo 3 wasara. Irene, Brenda na Memory. Irene, Brenda kana kuti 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 Memory. Right. It's like Irene, Brenda and Memory are up. Right. I'm just going to check only 2. All right. Paita phone are getting to Indian. Hello. Mushe ndiwa anichi zimanda. Wafuna chitata chitosiwe. Wafuna chitata chitosiwe. Wainani ufone. Vanhu vakatenga kama airtime avantu vari kubatsirwa ivo havana kutenga ka airtime. Kunoti tiri kufona nemvura here kuZimbabwe naye munina. Iwe taura na Prophet apa. Prophet makadini. Tiripo makadiyo. Tiripo, all right. ndikakanganiswa blood saka weti inongobuda handizoni zvinobatsirika here kuti ndikatobatsirika ndikakwanisa kunyange kuuya kwamunogara kwacho mundibatsirwa iwe usafune une pana paone madoubts zvokubvunza kuti zvobatsirika here kana zvokubatsirika kana wauya kuna Jesu hakuna chinoramba kana vanhu vaimutswa vakafa iwe problem yeblood ungadza kubatsirwa here naye munin'ina wangu. Amen. Saka rega kubvunza mubvunzo iwe uya nekutenda kwako kuzere ubatsirwe nyaya yeblood. Amen. Chitaura na Prophet. Very true. Yes, munobatsirika zvakanyanyisa. Munobatsirika zvakanyanyisa Jesu. Okay, Prophet. Kana masipira kuti muuye zvinhu zvakangokunakirai. Munobatsirika zvakare. Amen. Yes. I don't know muri kufana muri kuba. Ndiri South Africa. Yes, mukasanzo kuuyawo kana kufana service munobatsirika muna madhai. No problem, sir. Very small problem. Hello, that's a small problem. And I'm still kuya kuti muna madhai. Zvinhu zvakanaka chose. Okuti nditouya kwamuri ndikwanisa kunamatirwa. So God wants to create a new system, Mamudi. So you need a prayer. Chokadi Prophet pafea kurigai ndinyatso kuti mutaurira inini pamari kunyara kutaura nokuti ndazomurega hangu achitaura panapa nemi because ndinoziva dambudziko rake andimaona. Prophet ndiani une mweya washuna donza Prophet apa Prophet odura neyapi ase time yapera imuri kuya panapa makatenga mati 29 rand mogarisa panapa 5 to 10 minutes
muchingotaura dambudziko imakatenga ma 29 rand yenyu munoti 29 rand inotaura zvinhu zvakadaro kuZimbabwe imi madhayaris musadaro imi izvo zvivadona kuda yapera hatizi zvacho ngatione zvatoipa naitinga 29 rand chacho 29 rand uye akazvigarira zvake 10 minutes pano zviya kuti zviri kufamba sei hello tadzoka regai kusanangurira problem yemwana uyu ndinoiziva dambudziko rake kuti imi anyatsokubatsirika mwana uyu ane problem akaenda kuoperation handiti ndobva akanganiswa blood ndobva vadambura blood saka pese paanofamba anofamba nebhegi rake reweti hani muri kunzwa saka weti ichibuda haainzwi inongoyekara kana yadi yaerera saka anotofamba akapfeka zvimwe zvinoita kuti asazvinyorovedze ndodambudziko raanaro kumira pamwana uyo anga achikwanisa abatsirika akwanisa aita zvekuuya this kind of a situation I believe zvinoita zvakanaka alright uri kunzwa here munyini akauya it was good hallo munin'ina yellow kwadonha futi naye wadonhawo asi ndofunga azvinzwa kana achinge auya anditi Joyce watenga airtime yevanhu 2 umwe wacho ngaafone toni ina ndakuona tonyora nevanhu 2 ndikudedza mastari panapa umwe wacho ngaafone toni hello ndianu guys pane mumwe here ari kuningirira pana Joyce pana Joyce atenga airtime yevanhu 2 anditi please one wacho ngaafone tauda kupedza Prophet vaende one wacho ngaaningirire ngaapinde airtime yedu yakutopera airtime yedu is running out guys kuna vanhu vatenga airtime yavo because makutenga ma-airtime nama 29 rand machiye inopera mukauya yenyu mogara naProphet muchitaura Prophet venyu 20 minutes animaona Joyce phone Joyce can you please call Joyce can you please call guys atenga airtime yevanhu vasati vatenga ma vasati vafona guys imotenga kufona azvibudi ngati ngavatenge vapera ava because airtime yacho yakutopera Joyce babika please phone Joyce phone haya hello Dianu next week bye bye right aripo here ningikiri avanhu esaibodo wakumana Joyce Irene varipo here hello tipo makadi ndianu amunozomutumira kana neproof of payment achitaura naProphet Prophet kuna
munhu ari kufona kapa ari kukanganisa ndikiri mina ndivafonere kuti last time wakambouya futi Prophet vakatiza saizvozvo ukurimemba vakatiza futi Prophet saizvozvo izvo airtime izi network yave katiza futi chii chinomboitika newe naye mainini kune zviri kunetsa here kumusha kumusha handizive SIS MELLY but inonzi chi 2 days ago 3 days ago ndakarota izvozvo maspiritual husband akanga auya futi yaita kunge yanga ndaitonge ndaona musoro wenyoka idzo nyoka ndazidanisa pano nyoka alright pichitaura Prophet wawe hello Prophet makadini makadini zvenyu tiripo makadiwo kuri sei kumusha muchakunofara zvakanyanya alright Prophet ndakarota hope 2 days ago 3 days ago ndichitonge chinhu chachitonge chachifamba chichibva kuzasi kwangu chitonge spiritual husband but ndakavhunduka saka pandakavhunduka ndakabva ndangotaunge ndatanga kunamata but mwiri wangu wakabva waita wiki ndakangopera simba handinazoziva zvituu zvakaitika ipapo then nezuro kana kumarimwe zuro ndakabva ndarota ndichitonge pane munhu anga aine zvinhu 3 zvinhu zvinenge zvimiti zvitatu but chihwani chacho chachiri chimuti chered chinzoni chitonge chida kukandirwa kwandiri ungada kundibaya nacho but ndakabva ndavhunduka futi pandatanga kunamata but ndaibva ndangotanga kupera simba but pane pamambonamatira munhu amanamatira nachingonzwa mudumbu wangu uchindirwadza zvasingandiitire musha alright inini bake mbinei Okay. In the name of Jesus. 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 Right now, you know where that spiritual husband ndakapinda pamuri iri mudumbu menyu zvozvi tiri kuiuraya izvozvi. Jesus' name. In the name of Jesus. Not destroy a spiritual husband. Yakapinda pamuri. Every spiritual husband. Right now. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Amen. In the name of Jesus. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Be delivered from today. In Jesus' mighty name. Ubanasi free. Amen. enge chimwe chinhu Prophet ndine mwana wangu wepakati uyu vamana but tataura kuti kana munhu cheuya nedambudziko 1 pakumana aitime yenyu muzatinenge singambokwani kufona zvova zvokudaro makutanga rimwe problem apedza namatiko angadi mungotama problems ka1 mungona matiko ka1 chitaurai nachitizo ndine mwana wangu wepakati uyu haasi kunzwa mushe ari kungorotsa haasi kudya kana akamwa mvura kana akamwa drink haasi kuita zvese ari kungozvirotsa Mwana wenyu asunungurwa nezita raJesu. Amen. Atenda mwana. Thank you.
Alright, sharp. Joyce fona muku fona muku Joyce fona muku ndo vantu vasara ivavo avo muri kufona mondiwe pa. Hello. Hello, SIS MELLY. Mabuda nepi. Wanda tizoninga ningina ameno kana mambo shedza saka mukati sina magetsi ndakatenga airtime nesu. Sera imurani. Shamiso. Undaida utrana Prophet. Chitaura fast changa mkola. Alright, Prophet ndauya ndakambofona ndine dambudziko rera ndakambotaura nemi last time rekuti ndine dambudziko takatengawo mombe saka munhu wacho watakatengera akativhara saka manje chikunetsa kuti tiite zvekumhanga raisi kuno kuya ari kuZimbabwe plus hanzi ari kumusoro ane chigaro chekumusoro saka nyaya yacho inongoparara ezvine zvakatoti bloka apa mari yacho yakatowandisa inotosvika kana ma40,000 rands imombe dzatikatenga achati kana kutipa mari kana mombe dzacho. Okay. Amen. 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 Thank you very much, Prophet. All right, caller. Thank you. Right. Hello, caller. Auntie Murise. Did I just somebody say? Okay. Mama team come at last time but I'm not going to take airtime okay this time. Ndatenga ndaisa airtime 100 rand kuvoda company. Mungubai? Anofunga paane about 30 minutes or 40 minutes ago. Muna kunduza saka ndingazi wase. Zvema diary zani. Chitaura na prophet. Chitaura na prophet. Prophet makadizve. Makadizve nyo. Ndiri nani. Ndinofunga ndakambofona last time takataura nyaya yemhanzi. Vakandinamatira ndachikumbira murambe muchindinamatira kudzinza randiri kubuda zvakaoma Prophet. Ndawechi? Yemumhanzi ndiri mukomana anoita zvemumhanzi. Ata zvemagitari. Magitari but ndine project yangu yandokushanda. Ndatifona SIS MELLY please kudi. Mr. Jason ndinodeclare nyasha. Ministry yenyemhanzi. Mr. Jason nyashagadzone kwa upenyu wenyu. Amen. Amen. Thank you. Amen. Ndati mokufona na Joyce ndimi vantu vepesera vasara moku na Joyce ndatifonai ndimi vantu vepesera prophet vainde handiti vazororawo vakomana handiti munhu vanenge vaida kuzororawo vakomana. Hello. Hello. Yes ndiani. Joyce. Okay taura na prophet. Prophet makadini. Makadini. Prophet ndanchikumbira kunamatirwa visa rangu radelay kuhome office. It's been more than 5 months now and basa rakatopera. Imwe problem yandinayo ndehigh blood pressure. It's been 6 years now. Saka now zvakutotanga kuaffecta eyesight yangu. Pese pandinongoenda for review even ndichimwa matablets but haisikudzika. Imwe problem futi yandinayo parutivi pangu panorwadza on and off. Panondirwadza on and off. Panondirwadza pain yacho inenge iri too much zvekuti ndinotoita kunge munhu ada kupera mweya iri pain. Parutivi nechepazasi pezamo apa kuleft side. And then problem futi yandinayo ndine mwana wangu musikana. Atokura 10-11 gore rino but ane problem yebedwetting saka handizivi kuti problem inoda kunamatirwa here or not. I've tried zvakawanda but hazvisi kushanda. And then last but not least mwana wangu firstborn yangu mwana wekuti
ndasina kana problem naye but zvezvokuti semwana atokurawo 20 years akangoitawo girlfriend vaita magirlfriends echirungu aya saka takangokonana pamacultures apa kuti isusu kwedu hatizivi chekuti musikana anouya okemba pamba pemukomana tinongoziva kuti unouya uchienda kumba kwenyu but musikana zvakatomubhowa to the point yekuti akatofurira mwana anga ati suppose kutanga kuenda kuyunivha atoramba kuenda kuchikoro mwana kwakubva atotanga kuti kutomuvha out kunogara nemusikana uya wechirungu saka ndozvoti semubereki zvinongondishungurudzawo kuti chii mwana you are so focused kuti angaifanira kuti atange yunivhesity but zvese izvo zvakabva atosiya achatocommunicate nothing mai ndakutoonekwa sekuti ndiri munhu akashata saka ndiwo matambudziko andikusangana nawo iwaiko. Okay, hatinangu zvandingakutsanangurira chero hazvo zviripo chegere ngokuda matirei. Okay, chekutanga ndiri kunamatira side pain, Mr. Jesu, be healed right now in the name of Jesus. I pray for your family, child, your children. Kupaiko zvino sunungurwa Mr. Jesu. Penyu wenyu ngausunungure zvachose. Jesus' name. Let him body in your chest. What I chest? We remove Chest, okay. blood pressure, every attack, every spiritual attack in your life. You are free in Jesus' name. Amen. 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 Kupa mapepa prophet. Okay, ndinozokurugwa hangu nemi apana ngokuna matrayet. Okay, pamapepa sinongurwa zvachose. One munana waMwari. Mutara Jesu. Amen. Amen. Right. One last column. Ari kupi mukuwacho? Mukuwacho ari kupi? Vaneta prophet guys. Understand that. Hello? Hello, SIS MELLY. Ndianu? Ndimoku ya phone. Chitaura prophet ndio kupesira. Depends. Prophet ndine musikana ya mukati ndikufonera kuseri ndikaita contact na sisivo na mai kamwe but vangu vachingoti muri busy saka ndangoti pamungu ndina matrajeni pana. All right. Ndakuna matoi mama. Sisile baba vasina nyatsondinzwa ndiye musikana akamboti andikatora ndakamboita maproblem ekurekwa ndikazvita mwana ndikagara muchair mukati zvinhu zvangu zvakawandisa sipereki mukati ndozokubatai kuseri saka ndazokwanisa kubatai ndachokutsvaga since muna March saka lasi ndakataura mai kanhu mukati muri busy saka naudzi dzakawandisa zvazvakangowanda zvatikataura last time saka bendokutangidza iri kutaura futi. Mamuziva prophet? Dzokoro dzakadimbu taura kadimbu kenyaya yako kuti vakurudze kubata. Alright, ndinosana ndikati ndakarepwa ndikazita mwana aitadza kubuda ndikazipesa ndakagara muchair handikwanisi kushanda handikwanisi kunyatsofamba nguva yakareba ndisina kurwadza ndorodzwa nemusana makumbo zvese handitomboshande izvezvi neproblem futi ropa rinopera muviri madhokita anongonditora ropa rakawanda zvinotora nemwetsamba fanira kutora machekstap akawanda asi havaoni kuti chii chikonzero ropa rakapera muviri inflammation kungove pane vanhu. Okay. Saka apa muri pauche? Ndinofamba zvangu asi pandikabva kuchipatara madhezi ati ndaega asi handitombokwanisi like zvongosimuka kusika maplates ndinorwadzwa nemusana negumbo kufamba chake handinyatsogona kufamba zvezvo 20 minutes dzakatowandisa ndoenda kutorwadzwa nemiri ndogara chingotora mushonga mapain killers ndotoenda kuna specialist wepain marwadzi asinganzwisisika asingaperi neropa risingapera mwiri hapana zvinozikana. Ndeuyawo kurepwa nemaneighbors muchiri kumuziva? Munowandirwa. Akarepwa nemaneighbors? Very sorry. Totally ndikutry kuda kufunga but still. Aiwa munowandirwa plus. Very true. But chireke ndinamati.
zvakawanda. Ndogara kunze kwenyika, ndigara hangu ndinogara kuEurope, but zvinhu zvacho zvakaoma, mari yacho haibatike munyama, kuvengwa nevanhu like paIsrael pana ndori kuchechi kungotukwa nemumwe murume anotoshanda muchechi pasina chanamboita. Kana shamwari andikwanisa kana shamwari chaita, vanongonditsvakira kana nyaya, so ndongogara ndiri ndega, ndingori London nemwana wangu. Shame. Okay. Namachito Mwari vanoda kuti vagokuziisa zvakavanzika zveupenyu hwenyu. Asi apa ndinotsvakai kuti Mwari vakushingisei uye vakurangarirei, vakuzarurirei masuko paupenyu. Baba nezita raJesu ndinonamatira simba, umbo rinorwadza ngarinyarare, musana unorwadza ngaunyarare, muviri unorwadza ngaunyarare. Kubaiko zvino ndinonamatira upenyu kwawo paupenyu hwenyu. Sunungurwai nezita raJesu, upenyu kwawo. Sunungurwai nezita raJesu, sunungurwai nezita raJesu. Zvikinorwai, rwirwai pazvose nezita raJesu mupenyu. Kubaiko zvino. In Jesus' name, amen. Amen. Sorry, Mokune. All is well. All is well. Don't worry, all is well, my sister. Paunenge waperera pfungwa dzako ndo panotangira Mwari. Panogumira pfungwa, paunenge uchinda neta ipapa paMwari ndo pawanotangira. Don't worry, my sister. Kwawabva ndokura handiti. Don't worry. Okay, what you can do, my sister? Maybe just try to call like after this life. Maybe so much from March. Let's try to call after this life. Then be sensitive. So Dr. Mary wakucheza kana. It's made muzondipa number dzavo because last time I was concerned to one. Vakachinja na. Alright, it's okay. Vakachinja number ndidzo munoramba muchitry baba. Havana chinja number ndidzo munoramba muchitry idzodzo. Right. Guys, zvanhasi prophet vakwana guys. He needs to go and rest. See, prophet asati vainda conference yavo yavaitaura iya yanga isiri Easter conference. Conference yavo iya yavaitaura iriko this coming week andi? Yes, kutanga Friday, Saturday, Sunday. Friday inoi. Right. Ndosaka taita live inoi nhasi. Because Saturday vanenge vari kuconference. Saka zviri kuitika pa guys ndezvokuti honai tabatirira men of God for almost close to 3 hours vari pano. Munoda kushandigwa zvinhu zvemahara, muchinamatigwa zvinhu zvemahara guys, but no one bothers. Andika even kuvatumira 20 rand, 20 pounds kuti wedzerai ku Easter conference zvinhu zvaMwari zvamuri kuita. Guys, let's be honest, let's be fair pano. Animaona. So what I'm just going to do is anditi kuvarada kuenda kumasecretary munotsvaga namba dzaProphetic, go. Good luck with that one. Good luck with nekuenda kumasecretary. Hamuvabati zvokumhanya. Ini ndinewe namba yanogona batika zvokumhanya. Asi namba iyi ndichaipa munhu anenge acontributawo towards conference yavari kuita. You contribute to the conference, you bring the proof of payment to me, I give you the number. And then you call the prophet direct. And murukona. Ukangotuna prophet nebva kuna SIS MELLY vachakugamuchira. Kana usingabva SIS MELLY havatobati foni yako. Mugare makazi ndatokudza ichokwadi vari pasi kumboita makuwa. Andika nokuti vanowandirwa. Vanowandirwa zvokutodaro. Anomaona zvokutodaro. Vanowandirwa zvokutodaro. Ya zvakaoma mumwe vanhu kasi nyama inochokwadi. Munabva vadonedza. Dono vadonedzwa. Hanzi masekretary ndisipo. Saka ndiri kuti kumasekretary good luck. Nekuti kwaenda kumasekretary good luck chaiyo. Hanti. So, hanzi bank account ndinotsvaga, regai nditsvage. He's very busy, regai nditsvage. Uye ari kuramba chingofona panamba iyi ndiri kumudropa because namba yakufana isiripo. Aiwa atidaro kana kuti asitanga tida kupa mari yakasunga tutanga isiri kugwa. We don't do that. We don't give to God with conditions. And we don't give to God with conditions. And if you want to contribute to the conference, you just contribute. Kwenda kutanga manjina matina mari yangu sunguru ndiko sokupai. Kuna mwara kuna ma conditions sha. That's a no. And so
Hapana zvandingaita Proverbs sino zvandiri kutaura nzi please bank account. Regai ndigoipiwa inini bank account yacho. Paunouya kwandiri uchida nhamba ndokupa bank account iyoyo. Ndokupa bank account iyoyo. Paunouya kwandiri ndokupa bank account yacho nawoisa udzoka neproof of payment ndozokupa. Nditry kuningira. Ndozokupa nhamba dzekuti utaura navo direct. Ava vabatiki zvandiri kunyeperai guys. Ava vabatiki zvekumhanya munozvinetsa mukazvinetsa mukatipei nhamba ndikakupai mukanofona hamuvabati zvekumhanya ndochoka ndichiti pachena musambozvinyeberei mozviziva ini cheche ndaitambura pano mozviziva maitambura svika ndahova I want my online regai ndipiwe mirai ndipiwe anzi yaiswa. The number you have dialed is not available. All right, yaiswa. All right. Family church branch ndiyo here. Is it the one? Ndiyo here. Let me confirm. Hi. Ndiyo here. Kanibona. Ndagaratira munhu wese ndikatitwa ini ndiri murombo saka kuda zvinhu zvemahara. Hamusi kubhadhara guys, ina musikatiteerera zvandiri kutaura. Am I saying kuti bhadharai? Hanzi yes, his name is all right. Okay. All right. Tachiti anandisika stari chechi yao. All right, saka kaindikate. Isa diskuti badarai guys. Atiskuti badarai tiri kuti vane Easter vane conference yavo oye chechi yavanoita. Anyway, this man of God has been coming here antika for the past 4 weeks dzakambopera vachingouya pano vakomana. Vachingouya pano vachingokunamatirai tikati video ngaticontribute sediaries tivabasirawo paconference yavo vari kuteya kuchechi iyoyo handika kuti vatengawo chero chavanoda kutengawo kana riri grocery kuti vanhu vadye paconference iyoyo kana chiri chi people ignored handiti now makuti anzi saka men of God vakubhadharisa havasiri kubhadharisa ndindadaro mukuzenza pamutera tukai vanhu vaSIS MELLY vari kushiya mari naSIS MELLY ndini ndadaro havasi men of God ndindatodaro ndaisa wanda pina one but comment ndakapina iyi guys mukaivhura comment iyi pazasi pane account details avo pazasi pane account details avo unoona ndinadaro vachingouya every time vanouya pano vidwe 3-4 hours takavabatirira vanhu vachina madhigwa vachidzoka nematestimony vachitenda but tikuti vari kuita Easter kwaichi conference yavo vari kuteya chechi handi takatombotaura kuti ngatitengei right gusari titumire kuchechi vanhu vanodya takambozvironga pano tega no one paid pakabvisa 200 and something amene nevanhu veku South Africa chiri 200 and something amene yakabviswa nevanhu veku South Africa yakabatwa na treasury weku South Africa hanimaona hapana natibhadharai mambo wavo vachiti ndipei mari ini ndindadaro kuti conference vakataura kudharai yakuti ndiri kuhevhawo conference vedu we takatomboti ngatitei ma20 rand pano tivatengere grocery riende muchikurimemba tikabvumirana people ignored but pakadzi maprayers munenge muchida kutobirira nekupindira hanimaona nekupindira nenge muchitoda saka vari kuHarare musabvunza tikaisitisa airtime sei kana uri kuHarare inda kwamai musodzi woluku unonamatigwa free of charge go unosangana navasi ukoko kwacho kwanzi kunovatirwako kunozara kwanzi vanhu vanovatira ikoko vanhu vanobva na Bulawayo ikupi kwaye vanhu vanogara vakavatira ikoko kunovatirwako saka vari muHarare ingoenda mukira na 3 o'clock unobata line nekuti kwanzi kunozara kuchechi kwavo kwaye kuna vanhu vanobva kuna Gokwe Gutu Gweru Gwanda Bulawayo mhenu vanozara ikoko ngativeiwo fair guys kana tisingafungiri this so many men of God time yavanoswera vari pano kana musina kurangadzoka vanhu havaningiriri vanhu havafungi takataura nyaya yema20 rand pano vacho vari kuti kwaisu varombo 20 rand haungashayi mukaiginowa nhasi makuti kwaisu tiri varombo tose tiri varombo
tose tiri varombo hapana mupfumi pano ndakamboti nini guys 20 rand pamunhu takawanda pano tivatengera grocery totumira grocery vogamuchira grocery reconference iri tikawirirana hamuna kubhadhara nhasi mauda kuwanda nekuti kwanzi koisu varombo 20 rand chero nomurombo haungaishai muSouth Africa ndakataura pano tikawirirana but dololo kana pane vanhu kuSouth Africa vakabvisa ndofunga kuda 3 or 4 ma50 rand avo vamwe vese vakaignora asi kunamatirwa munhu wese anenge achida ini ndiri kudaro ngativei fair because as much as tichida kuti basa rifambe handi exactly vane mukadzi vasiya mukadzi wavo kumba vakaita 3 hours nesu pano vakaita 3 hours nesu panapa last time futi dzimwe 4 hours 4 weeks dziya vachiuya iwe kana thank you kana come on guys ngataurei chokwadi vasikana zvimwe zvinhu zvongoda kuti tifunge vasikana zvimwe zvongoda kuti tifungewo ngataurei chokwadi zvongoda kuti tifungewo kwete kungoti pese tinge chingochema ndirambe tise tine nhamo guys tichingochema nepamwe pakuti takati 20 rand 50 rand tione kuti tavaitirawo something handi tavatengerawo something checontributa paconference yavari kuita vanhu people ignored nhasi takutaura zvinhu zvokuti kwanzi urombo ngatige kunyepera satani asikana urombo musangonyeperawo murombo imi nditira kunzwa kuti madetails acho emukuru akamira sei mirai tione nezopinopinda iko zvino hazvina kunaka guys ngativei fair. Press star to copy and set this song as your buddy. Let your callers reach you. Muromba si data rima live kusvika yapera unenge uripo pa data re live unenge uripo data re live 4 hours uripo kasi ushaya 50 rand 50 rand simudza ruoko uchiti makanaka Jesu. The subscriber you have dialed is on another call. Okay. Venue for conference. Okay, vatumira. Venue for conference. Netball complex opposite Stoddard to Hall. Friday to Saturday 2 p.m. to 7. Sunday 7 a.m. to 4 p.m. Vatumira madetails avo. Madetails acho ndichama poster. 50 rand. Asi data tinayo data tagara mapana pa data hours magantiri pana. Prophet ndikukumbira ka ma details enyu emukuru kana world remit. Ma details enyu emukuru kana world remit mundisire pa WhatsApp pangu izvo ndoda kupinda kune vari kuda kuita zvo world remit nemukuru. Prophet ndoda kuti mundibatisise muri kunzwa ndikutaura izvo ndiri pa live. Mari iyi aiseko amuna aiseko kubhadharai. Anti muri kunzwa Prophet. Hello. Muri kunzwa yes mari iyi aise kubhadharai kune vamwe vanogona zofamba kune vanhu vanogona zofamba achitaura kuti takabhadhariswa kuna vamwe vanogona takabhadhariswa vari kubhadhariswa vari kudii inini ndini ndati kune vanhu makataura nyaya yeconference yenyu pano mwedzi wapera handiti manga muchingouya pano every week you don't complain you come here and pray for people 4 hours takakubatai mune mhuri hatikufungiri saka ini nhasi ndazoti hakuna munhu ari kunzi kwai anobhadhariswa havabhadharisi ava havabhadharisi ndochokwadi ini ndati ngativafungire iwo guys handiti send something bring a proof of payment to me handika and then I'll just give you the number antimaona chete ngativafungire iwo vakomana ibasa ramwari rida kuenda mberi iri guys havana kuti ndikumbirawo mari yekudya pizza vakomana ibasa ndindati basa ngariende mberi ramwari so kana tisingavafungiri ka toda kudzwa nani saka vanhu ndokumbira kuti mundisenderawo madetails enyu emukuru neold remit apa nokuti vanhu vari kumakumbira izvozvo ndisenderewo madetails enyu emukuru neworld remit. Okay, all
senda ikozvino. Sendai. Maita basa prophet. Tozonana after Easter. All right. Tozo after conference yenyu. Right. Regaitimirire. And ndiyo yemukuru kana kuti yeworld remitika. Let's learn to appreciate true might and for appreciating other people. Vanodzoka panapa nemufaro. And moreover, we are hearing my testimonies pano. Kune vakatona matirwa, vakawanda vakatobatsirwa. We are hearing my testimonies pano. So in return for ekune mamwe marikuri machechi, kune mamwe machechi amunoziva guys. Kunongonzi kusangana na prophet one on one isa $100 yako hapa. Isa wire kwa $100 kuti usangane na prophet one on one, but he comes here for free. He prays for you guys for free. And apa ndikutaura kuti yaunokwanisa yaunayo, be it une 20 pounds, une 20 rand, une 50 rand, une 100 rand, une 50 pounds yako, just donate to the work of God kuti basa ra Mwari rifambe. Basa ra Mwari rifambe guys, basa ra Mwari arifambi nemvura guys. Arifambi nemvura guys, rinofambiswa ne logistics dzinoda mari. Ndochokadi chiri pachena guys, chero mukazofamba mchiti kudii kana kuti chi animona, but it's the truth. Basa ra Mwari arifambiswe nemani nokuti thank you. Vamwata ma-instant healing takaona panapa tichiona isu vanhu vachipupura pano tiripo isati tambona matigwa naprofeti isu tikato hatisati, but vanhu muri kuna matigwa zvichinyatso kutoita. Inini wachindogara nemi panapa kutonge nchavata ipapa sayamazati ndanisandichinyatsowapo mapirisi aya anodhaka, but ndachishingirira kuti ndive nemakomana, ndashingirira kuti tipedze namba yevanhu, ndichingodhakwa nemapirisi waya ndichingoona kuti munhu ndau bata ndichingovepo kuti ndishingirire. But guys, let's learn to appreciate. Kungo appreciate vamwe vanhu kwakangonaka, so munovapo strength neku appreciate. Anomuona kungo appreciate vamwe vanhu kwakangonakawo. Mukomana aenda kuHarare uku, prophet vatuma driver kunomutora kana asvika. Mukomana aenda kuHarare guys, muruda kuzama kutiza nyaya, musatize nyaya, tikutaura nyaya iri panapa. Musatize nyaya zvemukomana waenda kuHarare uku kwa prophet, and the prophet vakutuma munhu nemota yavo kunomutakura achigara kumba kwavo vachimubatsira. Yangu namba is 064 sha kachida ndifonera 064895487. Achanogara kumba kwavo, no send nothing. Tangotumira munhu tinonobatsigwa afamba nezvinhu zvake nenyoka dzake nezvimagaba ake salad cream nezvinhu zvake aenda nazvo. Anomuona inini tongoti aiwa inini ndiri right mbimba yangu tongoti kwandiri vakandidherera vakajaira kuti SIS MELLY hai wawo vakajaira, but munoteta invite pano guys kuitira ramangwana. Munoteta invite pano kuitira ramangwana. Munonenda invite pano kuna SIS MELLY makavadherera makavajaira nditi mimi kuti SIS MELLY changoona kana vasvika kuma live kwako tongonakirwa tichikomenda tiri kwavanenge vari koko. Hakuna anombozosvunga kuti vazoenda nei. Hakuna anozosvunga kuti ko vafamba nei kuenda kwako kwavari kuenda kwachona koko vafamba sei zviri kudii ko hapana anozosvunga. Ngativei fair guys, let's be honest. Iyi namba yangu yanyogwa na Agnes 0 haisiriyo ndiyo here. Iyi haisi namba yangu iyi 084 895 kwete 839 895. Vatumira mota yavo yakamumirira kuningi koko kuti kurengi uku kwaanoburukira mabhazi kuti vagomugamuchira aende kumba. Ngatidzidzane ku appreciateana. Ngadiro kuti auya here matichesa chitoni. Kana auya ndigarinda kunyorerai. Ya, auya. Okay. Ndakwisa madetails aiworld remit mashwa. Kuda ndiwe world remit kandi ichi handizi. Ndakwisa madetails aiworld remit.
Ndaisa. Ndapina. Chamunona namba yangu unayo 1. Namba yangu enda pa Frank Pepe jiripo namba yangu. Ngandikupasi. Ndapina iyo mukuiona ndi. Ndapina namba maiona ka. Maiona namba ndisi. Guys ndakuda kundanovata ndadhakwa nemapirisi aendawa. Ndadhakwa nemapirisi zvindawa. Ndachingoshingira ipo. Motozokutotora magrapes kuti nditsenge nechita ndisavate paya guys. Pana ndotora zvima grapes nchipona nditsenga. Hanzo kana uchizotsenga wovati. Pa azvili zvinoda address here zvokuna na World Remit zvongoda zita rako ne phone number. Iyo phone number yavanoshandisa nezita ravero. Namba yangu ndakupa iwana skana. Namba yangu wakumana madiaries asingazi namba yangu kasa amusi madiaries. Iyo namba yangu. Iyo Cecilia namba yangu ndakunyorera pazasi pakwe. Madiaries asingazi namba yangu. Hakuna zvakadaro. Madiaries. Kasi muri vanyuwana skana. Namba yangu isho. Ndakunyorera mzasi. Animona. Namba yangu ndazama guys andisi kunyaso kutombowa zviri bobo zvakanaka. Pasi ndatopesa ndotsenga magrapes ndisavati kuti ndona kuti ndichadai ndo hope zoda kudai ndodai. Ndotiriga ndimbotsenga. Vanhu voti mukudle ndachitoitira ndisavati. Ipo paya. Mai munashe vari right vari kushanda kune one of the diaries. You put you take the money, you send whatever that you send, then you send it to me. And ona ndochikupa direct number yavo. Yeah, it's direct number yavo kai. Hands bank transfer the address. Manje address anizozithi wari comfortable here nezvema address avo. Asename ndiyo Joseka, ndo sename yavo. Staravo ndikuda kwasha, Jose ndiye sename. Mona. Saka zve address nandizoziva mawadi ne address yavo andizoziviwo. Andizoziviwo. Zve address zvinonetsa anoziva, zve address zvinonetsa kupa munhu, address vana vari ne address dzavo. Animona. Saka ngoshandisa izvozvi zvisite nefone number. Ndaneta. Kuya achibvunza kwaiko mukomana zodi naifatso. Zvatanguti muromo zvoenda pasaida skana. Muchipita muchinitengerawo fuel yekudira muromo kuti ndisapere mate. Munditengero fuel yekudira muromo. Mukomana uri muzhira kuinda kwa Harare kwa Prophet. Prophet vatumira motikari na driver ne fuel yavo kuti vaende kunomumiririra atogwe agoenda kunogara kwa Prophet. Prophet wagona kumbatsira because Prophet ndataura navo nenyaya yemukomana ndikamudza adzokera ngasvika kurenki akazina Prophet dzokera unotora nyoka yako, dzokera unotora gaba rako resalad cream, dzokera unotora zvimwe zvinhu zvako zvawasiya uye nazvo zvose usasiye chinhu. Akadzokera akanonotora zvinhu zvake zvose. Saka akwira bhazi nezvinhu zvake netundu rake yose arinda nazvo kwa Prophet. Mandiwisisa ka mawisisa handiti mwari kufona wapo. Hello. Hello, Smell, mujiri balive. Oh, shida kuti kudi kuna mnina. Ndaba kwenda mi feedback. When When feedback. Feedback. Itaura yako. Mujiri balive. Ndiripo. Wachitaura nini? Wachitaura nini? Wakatambwa nyuwani? Nani? Tiuze wakatambwa nyuwani mira uzati wapeza kuzamba zatopera. Wakatambwa nyuwani naniwe? Kwaba mnini kuya kwanda kaenda. Zvitose zvirutobata. Kwaba mnini kupi zvewe? Kupi zvewe wakaenda? Ai wasimbara dzoka guys, simbara uya. Kumba mnini kupi? Kwaba mnini zvekwenda kaenda sizimeli pa Easter masvikanga makoto. Kupi kwenya sitora nyaya ndakanga mwai ndandi yadzowanda iri pano. Papi zvewe. Ndakaenda kwaba mnini vaya zvakanaka zvikadi. Mamini muchawaziva here? Vapipo. Mamini vaya vakati mukadzi wakadididi vaya.
Kazi nyaya mtiri kuiziva kuti pamini dzakadi kunyanza kuronedzera mani wetomanyire vamini zviro maiti mukadzi vaiti kwai mukadzi wangu vemalawi oya ukadii zvikafamba sei takataura kafredo manheru chichi zvazvakatonaka zvikadini Saturday vamini vakati Saturday ndenda kubasa ndikati alright Saturday yaya katitawo video call ndatoona wechiso ndikati chiri right zvinoshata handizivi kuti chiri right hangu handizokuita ndikati ndodi vakati Sunday ndopane ndiro free ndikati zvakanaka zvikadi ndopandakazovati Sunday makuseni ndopandakazoti ndatadza kuuya nduye mandi nenyaya yekuti infact ndanga ndine mari yanga iri muFNB saka yanga expire pinde fakati but hazvina nduye mandi vakati kana utonga nembuya chete kusvika kuno kwira uye ndanga ndine 70 rand zisimele muchikwama ndakwira ndaenda ndasvikawo kuti mhorosandika kwai kwakanaya musoisandi ende kusaidhi ravanogara ndiko kwandoitirawo maexhibitions angu saka ndakatoenda ndinoza kuita bhuku angu kwandozodarika ndikaenda kuti naumba kwava munaya ndosvikawo tatomhori saka ndakatoita almost 4 hours unavo kumba kwavo wakadhiwa bhinzi bhinzi wakadhiwa 4 hours taura chokwadi taura chokwadi ndaitori kuperiod taura kuno kundakatozonayiwa ndikatosvika pakutosvuka koperiod kotasa kuti udliwe bhinzi kana hapana hatina kutosvika ipapo hameno handizivi hazvina kumbodosvika ukoko asi havana kukumbirai havakakumbira ndikaramba okay ndozvandakazonyimigwa mari yekudzoka zvezvo ndikafamba netsoka 11 kilometers obva mujobek kusvika kusouth gate wakafamba 11 kilometers netsoka wanyima mari yebhazi sisimele apa mari yangu yakwana kuzodzokera yaiva 70 rand so ndakwanisa kuenda pakuzodzoka ndakazogumira mutauni kubva mutauni kuenda kusouth gate its 11 kilometers 11.5 kilometers ndikafamba 2 hours 48 apa kwanga kwairi apa kwainaya apa saka wainayiwa kwainaya umbrella dzedu dzekuisa muzvimaindibhegi dzongotorwa nemhepo panenge kwakuvira saka chakaita kuti ubude kuchinaya chiiwe musosande kwakatoita zvakanaka kwatozonaye maskati but iwe uchibuda mumba mavo uchibuda vakati bude dendakavata kuti simeli waingovata handi wanga uri kuperiod waingovata pai tisina kuwirira zvokuvata kasi kuzonayiwa handina kuziva zvakazoitika manje tatotaurana zvakanaka taperekedzani kanati kwaimogototosvika wani pabhasi stop makangonyarara inga wani mati mari yekudzoka yatosvika mari yangu iwallet iri muiwallet ndozokusendera kana wa mutauni ndapamba ndakura teksi yangu ndapinda mutauni paya kusenda meseji yapinde kufona foni haichadoiti ndakazopindurwa na8 kuti ndakangama kubata foni sisimeli ndatosvika panopamba newe kuti ndizive kuti foni yanga yakanga mukozveshuwa here chichi simba rekuti ndivadavire chero kubva musi wandabva kwakuzama kufona pandimba kudavira handina ndiri kurwadza makumbo angu achakazvimba simeli nhasi ndakafanira kunoita site visit kuchikoro nhasi but ndatadza kana kuenda makumbo angu akazvimba ndakasvuka ndiri kuperiod ndanayo ndakazviudza ndikozvo ndikabatwa nehosha ndogocha zimela ndichazvipa mefuti apo wanga watofamba wakabatwa nehosha ka nda kumutuka benzi remunhu nda kumutomutuka zvekuti haangamboti jairi tambisa munini wangu kusvusa munini wangu kusvuka pakati pose apa uchifamba shuwa neuyu hazviiti ndakatoverenga zvangu musiyode ndakata zvine musoro kuwakanga uchiti zveri kuenda kunokwenguriwa wawana munhu ndiri kuenda voicemail ndoda chida kutomufonera anga achizama futi kufona
yandikufona isikupinda ndofunga kuda ngentoni pamwadzima angachifanana nenamba ipi iwe angachifanana nenamba ipi ndipe hedzo zvidezi here and vana bhangu wedu we zvakaoma mapudzi anoenda kusina hari anza mwari sho aripo zvake palive hapana anofolowa pano anenge aripo zvake dzimungwa palive taura tinzwe namba dzake palaivi zvanasa hapo hapo 068 ehe 358 iya ndo yandikufona haisikuita ndo yandikufona kwete imwe na 0 anodziseva manje 083 537 4889 You have reached the voice dzese anenge avata dzadzimwa but next time munikina kana ufamba muchikwama mako unofamba nemari yakaita kana ka 150 wazviwa kuitira kuti ukasangana neshurugiti asi nichamtuka cheta ndisi kuzomurega guys pandodzoka palive mundifungidze ndimufonere mundifungidze pandodzoka palive ndifonerai munhu uya kusvika ndamubata chedatonyatsomunyadzisa panapa palive next time ufambe nemari yakakata asi nichakutsvagira mumwe anditi nekuti handihosha ichiripo ayo asati yapera kusvika hosha yacho woita sei nayo manje nyere yacho kugocha nei woita zvekukamba akadzikwamotishi agiribeti zvakaoma hei ava chimbozorora muninge chimbofema chimbozorosora hako ufunge indetoti kukunda kunohlowa zvepitsa semunhu ari kutsvaka munhu mbonofadzwawo paweekend uchifadzwa wafadzwa uchidini kandi izvizvo munhu uda kuti uridle 70 rand yako ya chimbopora makumbo ako umbopora makumbo kuzodzoka umbopora makumbo kuzonyatsokuya zvakaoma ende zvakaoma oraiti muningi ari bhoto patida kuzera uyenikisi ende varume avo munhu angaendawo guys achiti ndehosha yangu uda unopedzwawo hosha iyo period ndakatozomukanganisa yakatozongouya weshi achiti ndikuenda unopedzwawo hosha yangu usvika unoitikwa zvezvemashure akadaro guys atida kumutuka unoda kutukwa munhu uzvo hamoni kuti kana nemiwo anojairira vanhu mijolo mijolo iyi saka ivakomana vari panapa muda kuenda pasi kukudla vanhu bhinzi muchinda muda kudla vanhu bhinzi muchinda akafamba 11 kilometers imikure vasikana but dzofambika hadzo 11 kilometers dzofambika 11 kilometers because kana ndichijoga ndichimanya ndozati ndosvika kuzvi 12-13 kilometers hadzofambika hadzo kungoti kwainaya asi hadzofambika dzofambika because 13 kilometers kana ndichimhanya 12-13 kilometers ndozvisvika dzinofambika zvadzo asi ngoti munhu anga asina kuzvigadzirira isi tinotojoga ipapapa unenge usina kuzvigadzirira zvakaoma masikana hanzi lesi address issue yekuti chiko nai asikana issue ipi kwasikana wewe ida kuadresswa dzinofambika asi guys 11 case indomanya 12-13 case guys ndomanya 12-13 case nichitojoga kusvika nekudzoka ndomanya ini kungoti munhu anenge asina kujaira ke maybe zvokumhanya vikimajinga achifamba 11 hanzi yekudzoka yekufamba usina mari yekudzokesa mukoroni ndo zvandataura zvezvo kuti kana uchienda famba nemari yako yekudzokesa muchikwesi viga pfinyira mari yako uise muchitishu udai uise pasi pebrown pasi pezamu
handiti Gilbert omuzoti nandina asiyo marunengo ne wakapfinyira wesa mukatishu kako woti pasipeza mapafe zvomuchira kadi hayi kana mubhutsu mai mwana mbudza kuti ngapfedza unoti mberi ukoko fe wobayira mbutsi imomo kana kuseri kwechikavha chefoni wesa mari yako yekuti ufambe nayo ani mazviona usafamba usaenda kwaGilbert usina 1 kauchinda kwaGilbert famba nemari kudzokesa 2 usaenda nenzara manzwa usaenda nezhara kwaGilbert unoenda kwanezhara kwaGilbert kwanonyara kudya ani mazviona saka famba nechiwadla chikafu inde watsingira sadza chaichera kwaguta ani mazviona kauchinda kwaGilbert inda wakaguta inda wakaguta kwaGilbert nemari yako yekudzokesa pasaiti jini munanenge asina munhu muno muSouth Africa muno munoti rega ndidiwo rega nditsvakewo chimunhu chinondipota chidaidai hani mazviona zvinongozositawo mistake yekuningira unozongoitawo mistake yekusangana neshurugu nemashurugu azereka mashurugu akawanda guys anyway tichazouya toonyatso kuwa pamujolo pafriday apa kuti zvakamira sei kumujolo kwacho tozonzoti aufa zvemaaslam ndanyora kudhara ndabvunza ndikati go for it, it's legit ndakuudza iwani ndikati it's legit ndatoposta kudhara ndikatoposta nefomu racho ndikati it's legit, go and apply amaona kwanziko zvapasara magosti ega pano magosti edu epano kana vari pano avatituki vanozotuka kana vava kumwe kana vari pano magosti edu anenge ari right anobehavha kana vakazotuka kwava kumwe zviri right kwate tisingaoni kana totukwa zvo zviri right vanongoona mamodarita asi hationi saka bo amaona saka guys enda wadya enda wadya handa kudza inyaya yemusikana yawo kuti ari kufana kwaidi asi vane nyaya yemujolowo ndakudza inyaya yemusikana yawo kuti wakanga ufa nezhara ari kuboyfriend ukachingoti I'm fine onzi chino I'm fine kusadza iri chikafu ichi I'm fine wakafona wakati pa usiku uyu wodedera matumbu aya achiramba uyu watopedza uyu atosenda mari yake kuna Prophet bo zvokuti uyu atosenda kuna Prophet umwe akati changa matoita nezvazvo ngandimupe namba dzacho private number private number yacho right ndobva ndatova forward ne proof of payment yacho uyu watumirawo futi kwavari saka madhayaris atatanga audziwa vakomana amadhayaris afa atanga audziwa madhayaris kuti fungirai umwe munhu mana ndakutopinda bizi yekusenda iyo namba iyoyo pakaipa kutanga vaudziwa madhayaris vari kusenda kuti zvekutamba iyo diasporai ndakutopinzwa bhizi pana izvo amadhayaris munhu maaslam guys ndakwinda guys chirega ndine ndovata hope dzadzazuka chirega ndine ndovata ndika guys tozobatana futi andika please stay safe, God bless you, love you so much, thank you nekumbotandara sisonke.